pamafona masikati manga muchidei muri mbwa dzevanhu ndakuya ndikumamisa ikoko makuseni nemurume wenyu nemurume wenyu ngomwa dzevana vabvunzwa nai baba gosa neta namai abhadha wana mwana wese nai baba juu ndizvo here zvikuti wana mai aufa Tenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today ndamboenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect handisi nyatsoziva saka ndauya naMr Kechi an expert wekuLogos Solar Tech timbovabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zigo package is a 3.2 kVA solar system in a just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump, it powers a class A fridge, power TV, you buy power my lights, energy saver lights up to 15, and then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5 kVA 6.2 kVA of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems of which aya anenge akuitwawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant nevane ma-customized service vanokubatai here? So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility with just 1.5 you can have this solar system what deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months wobva wapedza unakirwa ako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pascreen apa saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogos Solar Tech you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned. Ndakakwira nyaya yangu nyaya yemukomana anga ari next door yangu ndagara naye mukomana saka ndichigara naye mukati ndabva kubasa akati chibasa munhu mukomana uyo anonyenga mukadzi wako basi mbindu dare nderako kari unoita sei kana wagara mudai unoombera ita saizvozvo taurisa mukomana akunyenga mukadzi wangu nedzido wangu pamusoro idare ipapo ndopokana napo inini ndisvikakumba ndakaudzwa namadzimai angu aripo ari apo amai indiani murume wangu ku uri murume weshamwari yangu shamwari shamwari yenyu shamwari yangu pachi taigara panext ndigara mugod mine nekuti shamwari yenyu mukadzi wacho iyo shamwari yenyu ndo shamwari yangu. munozivei pane mashoko ari kutaurirana? Ndinomaziva akandikonza neshoko. Akakukonzai? Akati kudii? Akandiudza kuti anondida. Mukamuti kudii? Ndikamuti handikwanisi kukudai. 1 muri murume friend yangu. 2 ndine murume wangu. Seriously? Akuru. Shinokugadza vantu aripo. Auye akaribatsira. Imimi mataurirwa mazvuru ndidiwa neuri. Yani mamakaudza? Ndakaudza mboyo murume wangu. Kushamwari yenyu? Shamwari yangu ndakazomuudza futi. Mushure munge. Iye mudzimai wake?
Garauza timu. Right pama kuleba. Noise vakataura kuti bekaiko amani. Pane vana panzi. Ava ndiana. Shamwari yangu. Shamwari yangu. Ndakambokuudza here kuti ndiri kunyengwa nevarume. Haina. Asi hamuna kumbosangana nawo here mashopa. Ndina kusangana nawo mashopa yakazouya musi wa 24 Makuseni. Makanzwa sei? Ndasvika kwamuri sei? Musi wa 23 ndakafonera shamwari yangu. Taurisai. Musi wa 23 ndakafonera shamwari yangu. Ndobva ndatomuti hello ndeipi zvikanzi handiripo. Ndobva ndati ko baba ufa varipo here? Zvikanzi wanga uchivadii? Ndikati ndikuda ngorechi, ndikuda ngorewo. Zvikanzi avapo. Ndikati ndachikumbirawo nhamba dzavo. Vozotaura nemurume wangu vachitaura kuti ngorewo iri kuita mari. Ndobva vakanditutura zvikanzi inini murume wangu haachaita zvewo. Ndobva ndati ahora pandakata pandakata foni yangu. Manheru kuma9 ndakatogara natina natete wangu vadzadzirukira. Ndopandakaona foni yangu yaringa. Pandadaira akadaira murume wacho achipopota ndokwanisa kutaura naye zvakanaka. Akatanga kuti pamafoni amasikati manga muchidei muri mbwa dzevanhu ndakuya ndikumamisa ikoko Makuseni nemurume wenyu ngomwa dzevanhu. Ndobva ndati imimi mukadzi wenyu pamasvika akuudzei kuti kudii? Zvikanzi ndati ndiri kuye Kuseni ndauya kuzokumamisa imurume wenyu. Zveshwa ndakakata foni yavo ndakasenda meseji yandakasenda. Ndikati ini handidi muyedzo. Mangwana acho Makuseni musi wa 24 wakasvika ndatobvisa ndauya. Baba vakasvika nemukadzi wavo. Ndaitove mumba ndichichinja. Vakatanga kunoka dhobhati munokwirawo waita dhoo vaive kurova dhoo vachipopota. Pandakabuda murume wakabuda nedhoo rekuseri achitobvisa mazino. Pandabuda nerekuseri kwacho pandatenderera pandaenda kwavanga vari kudhoo ranga rakanukiwa. Ndobva ndasvika vanga vakamira mukadzi wacho anga agara pandosvikira mapiretsi. Ndopazvakati nemurume wacho imi vakati havana kuti imi vakati iwe wanzoda zvekutaura nemi kuda murume wako ndiye wandiri kutoda. Nekuti kana iri mari yekumaini yaari kuganza nayo ichaita sei ichapera. Ndofunga ndakavati amukwanisi here kutaura nyenyu zvakaita sei zvakanaka. Ndopazvakanzi handina chandokwanisa kutaura nemi ndokunotokumamisei kana nemi. Ndobva ndati apa muri pamba pangu zvekuti munondirova munogona kundirova munogona kuvina munogona kusakuda. Ndichitaura nababa. Vakazotaura mashoko ekupedzisira pandakazopinda muma ndichivasiya. Vakanditi zvonizvo handidi zvekujairirwa mukufona muchishungurudza mukadzi wangu muri ngomwa dzevanhu. Ndobva ndati ina handina chekutaura chekutaura nemi. Kana machibvira kundirova musina chamukuita nyaya yacho yamuzama kutaura kuti chii chakaitika ini ndakupinda mumba mangu. Murume wangu haasi kubuda chii haasi kubuda panze. Poshwa murume wangu aida kubuda pandakatomudzikisa ndakati usaite sei usabude. Ndobva ndatopinda mumba bva vasara vachipopota vari panze. Ndakazobuda ndichibudewo vachitonipirovhutsa vachiita sei vachitoenda. Vakagara patazonatsa ichita sei ichisvika. Iwe sei watiwo uyu muchikomba chemukadzi wako? Pamusoro ipapo nyaya ichiitika ndakatanga kugozi musekuru wake uyu ndaishanda nawo mina wake. Pakaitika zvinhu ndikavashedza ndavaudza ndikati tsurai bhuru renyu zvaari kuita ini handizvidi. Wazodinabvunza sei ukuti chikomba chemukadzi wako? Uyu mukomana proof, uyu mukomana proof ari kufona pafoni madzimai angu. Tipe ari kufona akahaidha because paakatanga achifona aihaidha foni aihaidha achifona pafoni yemadzimai angu. Nokuti kana mukadzi andaya naye apa anogara pamba pangu anotozvipupura achitotaura aripo pana ngauya uyamaini asi bhenzi chazara usina chinobatika. Ndipe proof inobatika chinobatika chokuti ndizive kuti ainyengo. Amai mukadzi makamuudza ero? Ndakamuudza akatodaidza mukomana akadaidza anotamba nemurume uyu. Asi mukomana wacho haana kukwanisa kuya pano padare. Amai chokwadi ere? Kwete. Amai ava pamusoro amai ava zvati shamwari yangu vachitanga kuenda nogara kwachisaka vachibuda mumaini. Kumba kwangu vaingoita sei vaingouya. Ndofunga kwavazopedzera kuuya muna November
ndokwapedzisira vachipfuura namai avachienda kuwadzanai havana zvavakataura sekuti oini dai vakandudzwa kuti mutumbi wangu wakavapimba ndaimbovatendera kanipinda mumba mangu. amai takadarika amai waigara vachitaura zvemurume akazombodaiwa ana achiti ini ndonzi tateni unonzani achiti ndonzi tateni ndada kuti ana chanaka ndikumba vayapera yakadaro patazodarika nekumba kweava waudzwa nokuti pawakatongana ngari ava nemwe murume neava wakavuta patazodarika nekumba kwawakati ndakakumbirwa regero nemurume wangu ndakatenderwa sitendi kupindura masopa andina aya ndakabvonotengerwa nemurume wangu ndandamuona achikisa nemwe mukadzi pafoni wachitaura wegawa mai mukumba kwako mukadzi ataura izvozvo ndo mamuripere ini nawo tatitu watenga sindopindura here mukadzi mukadzi waitaura kuti waikisa nemumwewo akatotengerwa masopa kupindura akati murume wacho zvaanoita anogara achidanana achikona tine nyaya here apa sei mati hapana murume yazodzoka koni yafonwa namai vachida kutaura nyaya ndovakatanga kuchambukaka achikufunga kwechifuko ndikuende kuroye anoziva kuti avanhu vakafunga kuti arikuchinda ndeyafona asi mukadzi nyakanga afonere mukadzi yake vachibvunza nenyaya dzokeredzai akafona achitaura nyaya mumai kufonera vakadzi vachikuita souni here akuyapa apinda kuti ayo vanhu vangu vachienda souni isiso murume achisvikandigireba foni akaona nhamba dzokumba kwavo akafona apa atanga kudzora faimu achipinda murume yafoni asingazoti nawewo unenge achitaura babatika alright mafungire enyaya akanaka amaitaurai sumudzai maoko ano ataura taurai magara okunzwai sei madaro uyu kana akazouya achitaura mukadzi akadi kumutsura iye vanekuti achitakura nyaya yatinodzwa murume iye ndaakuda murume ndama yanga vanotaura ndokunzati muridzi kadzi kuti nyaya yavo igasiiro zvanaka vanhu vakona kugona kuteresera kutaura chokwadi ndichidaidzwa nemurume uyo kunosamona murume uyu ndakasvika pamba pamai ava pane vamwe sekuru nemurume uyu ndobva ndasvika amai ava vanondipindura zvakanaka ndobva ndanyora samona imbai murume uyu ichi samona munhu wandakabuda naye pamba ipapo sekuru ndemunhu ndaitaura naye ndakadai sekuru koimimi nyaya yavazukuru venyu mairegedza kusvika kudaro makamboigarirawo pasi vakatotaura zvekuti nyaya iyi yakasike kutanga titombogarira pasi izvo zvinhu zvinoshamisika kuti yakuenda ichi kudaro zvaita sekunge uyu murumewo aitaurawo zvishuwa nemudzimai uyu nyange zvazvo zvisina kuona mboo asi sekuru vakatiudza ipapo kuti nyaya iyi muzukuru wangu hanzi izvozvi handegoni kutaudza nemudzimai wangu zvekuti ivava zichivabvunza ndakavaudza ndikati no imi pamuri kutaura nasekuru ava tasamona hamuti anasekuru ava pafoni pacho edzai kurekodha zvimwe zvinhu zvinotaura nasekuru ava ndozvichakubatsirai kupi kudaro ndozvanoziva ndakazopataura murume uyo achiti uyaipona kaeda avo vanozviziva vavasumuka avo vakaziva sei akaeda andozviuya amera nemiri ava tinogara pamwe pamusoro ava tinogara pamwe chete ava vakaiwa zvokuaida nhamba vataura zvokuaida nhamba ndeava ini ndataura zvokuti ava vakawana mafotos murume avo vakati ndakakumbirwa nemurume wavo akatengerwa sitemu nekuda kwenyaya chii
Alright, maita basi. Wakaziva here kuti mukadzi wako ari munyengwa musi weuni. Aiwa, pamusoro ipapo. Pindura zvakakuti. Aiwa, asirizvo. Asirizvo. Wakaziva rini? Nyaya yakatanga kundiudza mukadzi, akatanga Yararai. Kumatanha wakatora iwewe wawaziva nyaya iyi. Ngapi? Ini ndaida kubata zvinhu, because ndikanzwa zvinhu handimhanyi. Pandakaudza inini Chakazoita iwewe kuti umhanye iwe. Aiwa, kwete kuti iwe. Ini ndakaudza sekuru wacho. Wakaziva nyaya, handiti ndokubva wanyarara. Uchida kubata. Ndobva pataurwa nyaya yehuni. Wobva watora mukana wehuni wekuti zvaita zvakanaka. Nekuti pane huni dzataurika. Saka ndofunga nyaya yangu yakufamba zvakanaka. Aiwa, seriously. Asirizvo. Wakaiziva rini nyaya? Because ini nyaya inini ndishanda mumaini, ini ndakabuda muna June ndishanda gold mine. Ndichiri kutoshanda pabasa akandiudza. Ndizoripo pandaudza sekuru akachawani. Tsura muzukuru wako, zvaari kuita ini handiti handizvipi. Ini aifundzira soshamwari yangu iri mufana kuti next yapamba pangu. Chiwirirana naye. Yati zvichapera. Ngatozviona zvichienderera mberi. But avana havana zodanana ka? Kudanana havana kudanana asi uyaikunza. Makazodanana here? Hatina kudanana. Hamuna zodanana? But ini ndakatosvika pamba pemukadzi wacho. Zvatakaita, takaenda kutambira mbeu pamaina handiti. Wanaona mukadzi kuti asina kutonatsokuwirirana mushe nedzimwe nyaya dzakatombetuka kumashure andi. Vandiona, vauya kugara padhuze neni. Amai vangu uri pano, ndikati ndiri pano. Zvanzi handikakumba. Ndikati nyaya yedu kufanira sei? Kuitaura because yaitondishunguruza. Uye yangu ndakati ngofona. Kuti ndikafona. Ndikati aiwa, rega ndiudze chi? Mukadzi wacho. Pandaudza mukadzi wacho, iwe uzive here zvichiita murume wako. Zvikanzi newe kochi, murume wako zoda undikonza. Ndinokukonza amai vangu ndikati ari kundikonza murume wako. Ari kuti zvakati. Kana zviri izvo, hande kumba ariko kumba. Padaenda kumba kwacho. Ndasvika, anga ari mubedroom. Ndasvika kugara pasofa. Abuda mubedroom. Ndikati tichambireka baba mauya. Tauya padhuze, ndimika maiti muri kundida ndauya. Mukadzi wacho aripo? Mukadzi wacho arimo. Ari kutoramba dhiriri watorironge. Aiwa, imi taurai kuno. Padaenda sei? Vabvunzwa. Nai baba, because anoita namai Juni abada wana mwana wese. Nai baba Juu, ndizvo here zvikuita namai aufa. Akatanga rizivo. Anopinda. Vabvunzwa futi. Nai baba Junior, zvikuita namai aufa ndizvo here. Zvanzi ndizvo mukadzi wangu ndikumbira kuregirira. Saka zvautonetsa kuti nhasi wakuzviramba. Ipapo wakabva pane bhuru wake. Wanowirira naye. Vafona mukadzi wacho. Ndakufonera pamukuru doti nyaya iwende sei? Wainzwa. Vafona. Zveshe mukomana akaita sei? Akabvasvika. Zvikanzi pamukuru ndindakudedzai. Munin'ina wenyu uyu akaenda kokonza mai aufa. Vabvunzwa ndizvo here vati Saka apa nhasi mukomana akabvunza ukuuya here ati hatisi kuuya. Iye ari kuti hasi kutauzana neupi? Uya kuti anzi akati uda kundiendesa kudare. Uda ndodhibanisa mombe. Saka nini chi? Saka ndazotomurekodha iye mukomana yachitaura. Chipeta wotisi. Mira. Nokuti papa kana mukatomufonera nokuudza. Mama, chisumuka hei. Kana tasvika takuenda kumapenda. Shamwari hausi kunzune mhosva, munokumbirirana regerero zvakanaka. Kana makambokumbirirana, ndokumbirana makambo. Apa ndakuda kuti tikumbira regerero. Semakumbira kwamboita mukadzi wako. Bozi, sarudza mombe ina. Kana kumbira regerero, mawirirana. Sezongo usati wadiyo. Andiyozve. Kungoda kudzidzisana tsika kanaka. Andi mama, mukusvika tipfuma ina kubuda ka. Aiwa akana. Chitauro ndomukupai mukana mokutaura mega panze. Nokuti mhosva ndaiona ndogona kupinza mombe 4 but dzei zokuti ainyenga kumbirana regerero chimboendai motaurirana ndichinzwa vhidhiyo ka taurirana muri panze apo yobuda nemudzimai wako mutaurirana uyai nechinhu chimwe chete nokuti ndokurwa mombe ina mukadzi nomuchacha kuti sainde motaurirana panze ndiudzoka mawiriranei chiine panze Mariridzirwa chemari handiende mutaurana kunokumbira. Kanyaya kadika ngoti haasori shamari ndakakanganisira.
1 minute chete. Zogai system yake nimkazi yangu nyingi leo Jamali to pera wa ndi tu pangana ma ausu changa domuntu. Alright. Madzoka mudare. Ega tinzo zvauda kutudza. Uda kumberekera. Ida message yana mufonu sawira wako. Ndamunzwa zvataura. Andizomusawira ndiani wani? Aiwa sisi. Ndiani shamwari? Arama message arimo yangaita isa. Ani yemukomana iye atadza kuuya iye. Alright, tanzwa record. Ndazwa zvataura. But ni iwe kwamba udareka. Wakabatsirwa ndare. Rakakubatsira. Chizibatsirawo. Chizibatsirawo. Nokuti iwe udare rine rakambokubatsira. Chizibatsira. Kesi dzenyu dzakafanana. Kunyepe. Dzakangosiyana mbichana. Kasi dzimwe chete dzekunyengerana. Saka amen kwada kumberegerwa kuita. Wozi unama. Maenda panze mawirirana kudi. Ndavati zvonizvo kana mune chekuita namai vakumbira ichi mbererekero ndozvo zvandakwanisa kutaura navo. Hamugoneka kuti mimi kana mine chekuita namai vakumbira iregerero. Handiti amai vachitsanangura nyaya yavo vari kuti imimi makabva kwamakasangana namai mukatenda kumba kwavo avo murume wenyu akatoguma zvamunoziva imimi. Aiwa dandandinzvi ndaingotaura kuti aiwa baba vanhingi nyaya muri kuiziva asi chikumbira iregerero. Amai azataura nyepa nokuti akutochajana panapa. Your word against mine. The hunter become the hunted. Zawataura mai akunyepe. Hai kutukana. Kubvunza mai. Nyepe. Amai. Ai ndipekuti vakandiudza kuti murume wako akavanyepa. Havana kuuya kumba kwenyu here? Kuuya takatosangana tikaenda kumba kwedu nanhasi akavati handei ndiani? Ndakatovati handei kumba That's kwavo all right. Ndozvamukubvuma iyo ndozvamukubvuma chete kuti zvakareruka ka. Zvakazoitika mumba umuzi zvaoma manje. Izvo kuti makamudaidza mukadzi kuenda naye mumba ndikubvuma ipa kuti hei ndakamudaidza mukadzi kuenda naye mumba. Asi mapinda mumba maakusirapa manje nyaya yekuti paida kukwirana baba paoma apa. Kuti murume uyo akakumbira ruregerero mukadzi ari mumba nenyu. Nopari kuoma chete but naye vadare. Kana munhu wadaidza ubvuma izvi zvese kuti mukadzi ndakamupisha mwana handei mumba mangu. Akabva kusumuka kuenda naye kumba muyemiyo. Zvataurika mumba muyemiyo zvamasimudzirana muyemiyo. Hazvichabvumika kuti ndo nyaya yake ingapindirwa mumba. Nokuti paoma manje. Saka nyaya uizi. Havana kuya kumba kwakwera. Kumba wagara no. Aiwa musota vakauya wangoziri mubhedhu here. Auizi here nyaya iyi. Ayo kuya wakauya but zvari kutaura. Ngati wakanga usiri mubhedhu here. Aiwa ndo mandakarara Wakarara ukamutswa nani?
Hawana kumutsa here? Kumuka hauna kumutswa? Ndakabuda ndega Bedroom. Mama matanga kuti nyaya iyi. Pane nyaya dzawina notaura nenyaya. Wawangosvika kwabuda. Takamuresana ini ndichibuda. Ndakamuresana navava ini ndichita sei? Ndichibuda. Iwo wakagara. You still remember nyaya yako wakagara apa. Uri defendant. Ndiuziya. Ndiwe ungori plain defendant. Iwe uchikuzera kuti nyaya yako yakada kufanana neiwe. Zvakafanana. Akabvuma here munhu wautongana naye? Yakabvuma. Akabvuma paita sei? Yanga iri nyaya yemauti. Akabvuma paita sei? And I remember. Amai vangu varimo kuti munyaya yacho. Kunyepe. Iwe misire mombe yake imwe chete. Ishamwari yako, don't betray your friendship. Ishamwari yako. Wongo uchidei. Kana wangoramba uchitraya. Chawaizoda uchiramba uchitraya kana amai avaramba. Chi. Uda kutora mweya here uramba uda kuita vanhu vese vaite mahure. Inga wakauya mudare muno mutika kubatsira. Zvibatsire ndati zvibatsire. It was easy kumberegera nokuti nyaya yako hauna kudiwa. It's very easy. Iwe hausi kuziya izvo. Hauna kunyenga ichigara apa mombe ndakupa. Mombe haichabva. Hauna kunyenga here. Hauna. Pamusoro itanga ndakubvunza zviri simple. It was easy. Kubvisa mombe ina imwe chete. Uyu ari kumbulela ngonyenga mukadzi wako constantly. Ungoti ngotaura shamwari sorry ndakanganisa. Zvopera tokuti mbudzi imwe chete tazozviita. Adzimai vako honest muri kuprotecta mbavha iri kukubira every day. Ninawe yekuti muda marriage. But iriyo same problem inonzi marriage yacho iri kuitika iyoyo. Ari kunyenga mukadzi womunhu adudzwa kasina kurova. Muri kumuprotecta. Amai wake up. Vaisirei vava vadzidza. Vaisirei imwe mombe ivava. Akutoda vanhu ari honest. Toda kuseva mamarriages. Shamva ingaramba ichingonzi mushoma hure for nothing. Vanofanira kudzidza kucontrola dzimba dzavo vanhu ava. Zvino wauya kwamambo kwauda kuti tikubatsire. Uri kutya futi. Hazvina kuitika here. Mama. Hazvina kuitika. Makuvhunduka. Hazvina kuitika here. Varamba. Alright, vabvisire nyaya. Ngavafe nechivi chavo. Asi iwe usazozviita kuti. Kumbira regere murume. Ziya chaukumbirira. Kumbira regerero. Ziya chaukumbirira. Wakaitei. Daidzei saka. Iwe. Dai. Live. Kwa hiyo panapo wandishorei. Wandishoreiko. Uya unobvunza mubvunzo wei. Tambira regerero. Iwe mfana. Kumbira regerero zvaunoziva iwe. Chikumbira regerero ndiri kubvisire mombe. Chikumbira regerero. Iwe. Na iwe. Iwe shamari. Gara. Murume unonzaniko pasimbindo. Ini panapa ndiri kuita basa rangu. Zviri izvi kumbira regerero muregerera. Atinyarara ka iwewe munyingine. Usatore basa rangu iwewe. Kana wanga uchigona kutonga kada wabata chikomba. Zvino hauna saka tada kuti muchiyanana. Siya basa rangu ndiite. Mangu makazara mudiki zvamusoro kasi wakazara. Pamusoro ipapo ndati wazwisere. Musoro yo wakazara. Andazvidza nada mutaura. Autaura senda kupa mukari. Dai wamirira wazingwa pa ndichasvika. Wozi nyaya matoregerana kudhara. Iyo pfungwa dzangu dzakazara. Ndakaremerwa izvozvo. Ndamuti kumbira regerere ngwani. Kwa hiyo zvese mubvunzo isakuiona. Imama ko uno here kutokumbisa muregerero na regerera. Kumbira regerero iwewe. Une problem. Ne hana problem iro. Iyo nokumbira regerero. Chikumbira regerero because mufa kugara zvakanaka kwamuri. Wazvinzwa wakasununguka ukuziya mhosva kuti mhosva yangu ndeiyi. Handizvo kumbira regerero. Muenda kudzimba dzenyu. Ati tokubvisira mombezi. Nokuti angasita nyenga. Taurisa chamani.
Uregero ipedze saka. Ndokuti munhu azive akuregerere. Kumbira uregero pane zvandakaita zvakadai zvakadai. Nai, ndokuti akuregerere. Ndikuregere baba wako. Ndikufuna kwandakaita. Chigara kwa. Kufuna kwakaita. Natso. Andikuzwa kuti matsotsi. Amai, vanhu matsotsi. Mazora ni vanhu matsotsi. Ane mhosva. Nokufuna aigofonerei kuna ani akadi kufonera baElvis. Imama imwe. Mamai. Hanzi nokufona kwandikaita. Ndati pfungwa dzangu dzakaita sei? Ndakati kumubata chete. Ataura wega nokufona kwandikaita uchitei. Ndichinyenga mukadzi wako. Misirei mombe yacho. Asi ndokubvunza kuti mombe haana kuzonyenga. Mombe zitu hashi. Yes. Kunyepere nevadani. Mombe zitu hashi. Haana kuzonyenga munhu. Dzorerwa mari yako wedare. Yawakwirisa dare. Mumisira mbudzi dzake mbiri. Angodzidzawo. Nokuti toda kuchengetedza kuwirirana munharaunda mamunoita sei? Mamunobva. Chakanaka kumbirana ruregerero. Amaenda kuregererai. Nokuti mama agarira moto. Kasi moto unoda kuti mubude mega. Uyo angachi wakaenda kutaura cheni ndikuramba. Sandazokubvira paseka mubada. Ndakuregererai mai. Teke chinyongosha kuti zvinhu zvifambe. Musvike palevel yakanaka. Muchiri kuwirirana namai. Zvakaitika ka? Komurume nyana kunyenga. Saka chikumbirana ruregerero mufambidzane zvakanaka. Handiti zvanga muchingoita rambai muchiita. Ndokuti munhu yaranyari kunyenga amai ako. Yes. Chienda unosaina mbana. Wasaina? Asaina? Asati. Enda unobhadhira mbudzi mbiri nemari yawo yedare. Isi wote kakupa mombe ke. Iwo wakubhadhira mbudzi kuzoona zvazvinoita. Mbudzi dzake uyo. Mbudzi ibodzi muno mbudzi dzikushayika. Mbudzi ishoma. Mbudzi imwe chete inoenda $50. Saka mbudzi yake i50 times 2 100 plus edare. Kudzidza kampani. Kana kudzidza ukonotirwa nesarapu. Pana angada kuti dzidzi. Ukoona wazoita zvawaita wakomba. Wakutorwa nemupini. Uyu mupini mbichana. Chienda akomba. Anobhadhira mswa 19. Mswa 19. Anokupa mswa 19. 19 next dare mbana.